Zanu PF. Alright. Ndochokwadi chauda kutaura. Ndochokwadi changu chekutanga. Eh. Sei iwe usingasapote Zanu PF? Zanu PF. Zanu PF inouraya. Indoziva ini. Wakauraiwa here? Wakauraiwa. Sando yakauraya Tsvangirai. Nanaura. Tsvangirai yakauraya neZanu PF. Wanga uripo here iwe? Ini mupenyu asi Tsvangirai president wangu ininika nditsvangirai. Akauraiwa president wangu Morgan Tsvangirai is my president. Unogoti saka iwe president wako mushakabvu here iwe? Morgan Tsvangirai is my president. But mushakabvu Inini handisapoti Emmerson Mnangagwa. The president of Zanu PF. Pretending to be. He is pretending to be a supporter of the president of Zanu PF. The pretender. A pretender. Ndakaenda kuchikoro. Kuchikoro zvakanzi chii? Kwakanzi chii kuchikoro? Munovhota. Zandukumwa. Kumwa. Zandukumwa. Wawa. Gwiribu. Zandukumwa. Zvisina iwewe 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 unofanira kutengera wawa. Iwe unofanira kutengera vanhu vechi. Aiwe. Unovhota here? Unovhota here? Kuvhota. Ndotovhota handivhotere Emmerson Mnangagwa. Ndovhotera MDC. Ini ndiwe MDC. Ndosaka isina kuineka because kundoda kuivhotera musina kurejista kuvhota Ndiwe MDC. kwake tooneka. Andivhotere. Andivhotere Zanu PF. Wakarejista kuvhota. Ndakatorejista. Polling station yako ichi. I don't want even tell it. Don't tell it. Adresi yako Mbare ndipapanamba. Saka hasha dzako ndedzeZanu here kana ndedzaMnangagwa? Uri chii? Eh. Haudi Zanu here kana kuti haudi Mnangagwa? Zanu, ndakavenga Zanu yese. Kana munhu asapota Zanu ndakamuvenga. Anokutaura iwe. Uyu mukomana uyu. Sandibate. Sekuru wako ndiwe Zanu PF. Inenda newe kwese kwaunoda. Sekuru wako ndiwe Zanu PF. Ndo president. Ndiwe sekuru wako ndo president. Saka sei usina kuenda kunoviga president wako iwo? Ani? Iwewe wadii kuenda kuFreedom Square uko kunoviga? Handiende ikoko. Taurai mukoma. Une bhutsu dzako dzinorumwa nebetswa betswa nembwa. Ndanyarara. Haudi vanhu anonwa. Ndanyarara. Ndanyarara. Dzikaiswa sauti imbwa inotya here? Uri kumwetiko. Oh, ruziko rungu. Mune muone. Eh, ndikurida. Alright. Ndikutengera. Kuwa unopesa nyaya. Waneta here? Wauda unorara? The president of Zimbabwe. Tsvangirai. Mupedzerani. Iwe hauna mbozviona papepa. Yakatiwa hero. Iyo papepa pakanyorwa the president Tsvangirai. Chakaenda kuHeroes. The brave Tsvangirai die. The brave Tsvangirai. Chakaenda kuHeroes. Hausipindura mubvunzo. Hama dzacho dzakaramba aende kuHeroes. Hakuti hama. The brave Tsvangirai. Iwe ndati timbotaura the word which means the brave. Gwidimi. Ndaura kudzima vhidhiyo kachimbobhiga mafans. Mafesi ako ekuMDC Mafazi, chichichi. Eh. mafazi, ndotichinja maitiro egugula izinzo izondegugula ndotikula kwachebvuno inini Etse, mukendisangaredza vatisiya purezidendi atisiya Inini kana zvikakwanisika ndiyasvika kubhuhira. Alright. Eh, but purezidendi wedu ndokumbirawo kuti zorai murugare, zorai murugare baba, zorai murugare. Muri mukuru wenyika, manga muri mukuru wenyika. Kana Mugabe akakutyai, Mugabe chaiye akakutyai. Hauna mwedzi statement yakataurwa kunzi hai takachidushura ichi. Chipi? Hatina Chakadashurwa chinongotyiwa icho. Hatitaure zvinhu. Ndati Morgan wakasheka Mugabe, Mugabe ndiwakamusheka kuti abve. Asi wagona Morgan, Morgan Chirega kuchema Gwidi. wakabvisa Mugabe. Chirega kuchema Gwidi, chinyarara ako. Mugabe wakamubvisa. Chinyarara ako Gwidi biwe. Mugabe ende pawakasira ndo patinoenda kumberi. Ini handisire ipapo, handireme, handitomboita zvezano. Ndoramba ndiri kuMDC futi. Vangu. Ndoramba ndiri kuMDC futi. Muda Pamberi. Mudazotiita vanhu. Kune zvibhasungata zviripo zvokutaura futi nanhasi. Kozvita vanhu dazotiita Kune vanhu. zvibhasungata futi nanhasi. Dazotiita vanhu akaipa. Kune zvibhasungata. Morgan, zora murigare. Ndataura, ndapedza. Wadi kuenda iko.